Masalma 54 verse 1 to 7. Ndiponesei imi Mwari nezita renyu, ndipembedzei nesimba renyu. Inzwai munyengetero wangu, rerekerai nzeve yenyu kwandiri munzwe mashoko mumuromo wangu. Nokuti vanozvikudza vanondimukira, mharadzi dzinotsvaka upenyu hwangu havana hanya naMwari. Tarirai, Mwari ndiye mubatsiri wangu, tedziri anotsigira upenyu hwangu. Achatsividza vavengi vangu zvakanyanya, muchamuparadza sezvamunotendeseka. Ndichapira mbiro yandinokukumbirai, uye ndicharumbidza zita renyu imi tenzi, nekuti rakanaka. Nekuti akandinunura matambudziko ose, meso angu aona kukundwa kwavavengi vangu.